Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 54 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndichida kukuudzai zvose izvo zviri pamwoyo pangu, zvose izvo zvinonditambudza. Zvakaitikawo kwandiri mukomana shinde zvekudai so: ndakaendawo kuSouth Africa. Pandakaenda muSouth Africa mainge muri mugore ra2011. Ini basa rangu randinoita kusvika pari nhasi, kunyange zvangu ndakazoromba ndinoita basa rekuvaka, pari zvino ndiri kugara hangu kuno kuBotswana because ndakazorora mudzimai wekuno kuBotswana. Uye zvekare kumusha uko kuZimbabwe ndine vamwe vana vangu vaviri vandiinavo, avo vari kufanira kuti vange vachizofa in the next 2 to 3 years. Saka uyu wekuBotswana nekuda kwekuti anonamata uye zvekare vabereki vake vanonamata, ndinoona sekunge iye ndiye anokwanisa kuzotosara neumwe hupfumi hwangu uhwo hwandiinahwo muno muBotswana, because chandakafarira paari ndechekuti ndainge ndakaudzwa kuti handaifanira kuti ndinge ndichizopa mukadzi wandainge ndichazorara naye pamuviri. Saka ndakazoti ndauya kuno kuBotswana pane zvandainge ndichida, ndokubva ndachizosangana naye tikabva tachizotanga kudanana. Ainge asingazvizivi hake kuti ini ndakaromba, ndokubva tachizotanga kurara tose. Saka pakuzonorara tose paya akazondiudza kuti ainge abatira pamuviri. Ndikati hazvimwe kuda nhombo yainge isiri yangu. Saka paakandiudza kuti iye ainge aine pamuviri, ndakaramba ndikatodzokera kuna sekuru avo vakandibatsira. Sekuru ava vanoshandidzana neimwe n'anga yekuwadzana. Muchembere vacho ivavo vanobatsira, but dambudziko riripo nderekuti ivo vanoshandisa zvikwambo pakunobetsera. Saka kumagumo kwazvo, kunyange ukaenda mudare mavo, kunyange ukangoti ndiri kunzwa musoro uri kutema gogo, ivo vanogumisidzira vakupa mushonga wakaita sewe laki nemimwe mishonga inoshandisiwa kana kuri kunzi unenge uri pakutsvaka mari. Saka nguva zhinji zvazvinoita kana ukapiwa mishonga iyoyo, kumagumo kwazvo unongogumisidzira watova nechikwambo. Vamwe ndo vanozongosvika pakufa vachingotambudzika vasingazvizivi kuti vanenge vachitambudzwa nemishonga iyoyo yelaki, kana kuti mishonga inoita kuti ungochikasika wabata mari kana kuwana macustomers. Saka hunenge hutori hurombwa. Ndo chandakangoshora chete pavari kuti dare ravo ringori dare rekungoromba chete, havana zvimwe zvavanokwanisa kukuitira. Kunyange pakunouchikwa chaipo, ndaitona vamwe vakadzi vaiuya pamba pavo vachiti vari kuda kuti vange vachiuchikwa. Vakadzi ava vaizonzi mirirai kusvika kunze kwasviba, then kwaizoti kunze kwasviba vobva vachizoendeswa kumakuva. Zvino zvinobatsirei kuti iwewe uri kuda mwana wogumisidzira woendeswa kumakuva. Hanzi mweya wemufi iye ndiye anouya obva achizoita kuti unge uchibatira pamuviri. Zvino anenge achiri mwana here, kana kuti mweya wemufi ndo unouya wokuchengetedza, kana kuri kunzi unenge uine zvikwambo zvimwe zvinenge zvakadeketererwa muzita rako, zviri zvikwambo zvinenge zvichiti paya kana wava kuda rara nemurume wako, zvinouya zvobva zvaita kuti ange achineta, kuburitsa hurume hunenge hwakaneta. Ndo zvandakangoshora pavari gogo ava vekukuwadzana. But kubatsira vanobatsira, kana variko vanenge vachida kubatsirwa navo gogo vacho, ndinokwanisa kuzotaura navo, then I can share numbers here. But chokwadi ndichocho chekuti kunyange ukaendako uchiti ndoda kutenga kana vhiri rebhasikoro, vanozokuudza kuti chikonzero chiri kuita kuti usakwanisa kutenga vhiri iroro rebhasikoro inhau yekuti iwewo pauri utori neshavi riri pauri rinokonzeresa kuti pane zvose izvo zvaunenge waita mumarongero ako ose aunoita unge uchizobuda usina kana chaunenge uinacho. Saka mukoma, iniwo ndakarombeswa navo gogo vacho ivavo. Ndakati ndaenda kuSouth Africa ndikashanda. Saka pandakazotengawo magrosari angu ndichiti ndainge ndichida kuvhura ketakshop makaremo muHarare, ndo pandakaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvisinganyatsokufamba zvakanaka, ende umwe wangu
mandainge ndakabva naye kuSouth Africa. Ndakatoona kuti chituckshop chake chainge chava kunyatsokufamba mune zvakanaka semarongero awo atainge takaita kubva tichiri kuSouth Africa tichizoenda kuZimbabwe, but zvangu manje zvainge zvichiramba zvakangomira panzvimbo imwe chete. Ndakabva ndachizoti kufunga ndokubva ndachizotsvaka n'anga. Ndichinotsvaka n'anga ndainge ndichida kuti ndinge ndichingobetserwa uye zvekare ndinge ndichingonzwisisa kuti kodambudziko rainge riri rei. Ndipo pandakazoendeswa kukuwadzana ndikabva ndachizobetserwa. Mukomanache izvi ndo zvandakaita. Iniwo mukunoromba kwangu kwandakaita ndakazonoshandisa mari yandakapiwa nerimwe bofu iri rakandipa mari pabhodha paBeitbridge apa. Saka ndakaudzwa nagogo ivavo vekundibetsera vakanditi uri kufanira kuti unge uchidzoka panapa. Paunodzoka pano ndinoda kuti unge uchiuya nemari inokwana iyo kuita $100 iri mari inenge yakabatana. Saka ndakabva ndachizobva kuHarare ndokubva ndachizoenda kuBeitbridge. Ndiriko kuBeitbridge kuya ndipo apo pandakabva ndachizotanga kutsvaka mapofu aya anowanikwa mubhodha, then ndokubva ndachizoshandisa mushonga uyo wandainge ndakapiwa. Ndiwo makore acho aya ekuti vanhu vaitendedzwa kana kurara mubhodha, bhodha rainge risati ravakwa semavakirwo arakazoitwa pari zvino. Saka vanhu vaingowaridza vongorara mubhodha imomo. Saka ndakazoti ndaona kuti painge paine mamwe mapofu maviri nevamwe vakadzi avo vavainge vachifamba navo. Ndakabva ndachizongotorawo gumbeze rangu ndokubva ndaenda ndikabva ndanorara padhuze navo. Saka mushonga iwoyo wandainge ndakapiwa ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizvizora kumeso kwangu uye zvekare ndinge ndichizozvizora pasikarudzi yangu. Vanhu vakarara kudaro mukomanashe. Ndakabva ndachizotanga kuita chimandara maoko ndakatarisa rimwe bofu racho. Saka ndozvandainge ndakaudzwa kuti ndinge ndichiita shura rakadaro pano pazere nevanhu ndinge ndichiita chimandara maoko. Ndikanzi asi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoonekwa nekuti shonga wacho waibva wazofumuka. Ndaiti ndikati itei ndobva ndadongorera ndichiona kuti hakuna munhu ari kundiona here. Ndikati chayei chinhu changu ndaibva ndadongorera ndoona kuti hakuna munhu ari kundiona here. Pano umwe musoja akazodarika pedo neapo patainge takarara akapotsa andiona, but akangonditarisa zvake ndokubva aramba achingoenderera mberi nerwendo rwake. Ndakazoti ndapedza ndikabva ndachizotora bute ndobva ndatanga zvekare kupukuta sikarudzi yangu ndichiizodza nebute ndokubva ndachizotanga kuzvizora kumeso kwangu nehurume hwangu. Ndakangosimuka ndikabva ndachizoenda pedo neapo painge pakarara rimwe bofu. Ndikabva ndariti ndainge ndiine mari yandainge ndichida. Mari iyi yainge yakaparadzana iri $100 ndainge ndichida 100 yakabatana. Saka akabva achizomutsa umwe mukadzi ainge avete pasaiti naye. Pakaitika shura mukoma. Vanhu ava vakatotanga kutongotaura neni. Ndikabva ndachizovapa yangu mari ndokubva vachizondipa yavo $100. Vakati vachingondipa $100 ndikabva ndatovanyepera kuti ndainge ndava kuda kuenda kunodhindisa pasipoti yangu kuti ndinge ndichidzokera kuSA site. Mukoma ndakafamba ndikatenderera ndikabva ndatobuda mubhodha ndokubva ndachizotomirira kuti kunze kunge kuchichena. Ndakabva ndakasika ndikabva ndakwira imwe motikari yainge yakananga kuHarare. Ndichingosvika muHarare ndakavafonera gogo vaya vekukuwadzana vakanditi usati watomboenda kumba kwako uya kunoko. Mukomanashi ndakaenda kuya ndikabva ndachizonovapa $100. $100 iyi mukoma kusvika pari nhasi mari iyoyo ndinayo. Bofu iroro vakangonditi hanzi rainge richazotanga kupenga robva ratanga kungodzungaira richifamba nenyika. Saka ivo vakanditi bofu iri kuzonosvika richizonofa ndipo pachazopararawo upfumi hwangu uhwo hwandinahwo. But pari zvino kuno kuBotswana ndinotoona kutoti upfumi uhwo hwandinahwo nekuda kweminamato yemudzimai uyo wandakazozvara naye mwana wekuno kuBotswana. Aiwa, minamato yake iri kundichengetedza nekuti kana ndiri kuno handitomboone mweya yevanhu vakafa, asi kana ndiri kuZimbabwe ndinotambudzika. kuZimbabwe mukoma ndinogarawo
kune imwe nzvimbo kunogara vanhu vane mari dzavo, asi kurara handirare because ndinenge ndichiona vanhu vanenge vachifamba panze. Imba yangu iyo yakaita double story, ndinototya kutorara kuupstairs. Zvitori nani kuti ndinge ndichirara mukitchen kana kurara mupantry because chandinodira pantry ndechekuti karumu kacho kakangoita kadiki. Saka zviri nani because kana ndikarara muroom inenge iri hombe ndinoona vanhu vanenge vachiuya vachida kurwa neni, uye zvekare dzimwe nguva ndinokwanisa kungokaruka ndatorumwa kana nedzvinyu. Munoona madzvinyu mamwe anenge achingofamba zvawo mumba naturally, but inini dzvinyu iroro rinotondimhanyisa robva ratouya robva ratondiruma. Ndinoita nguva yakareba pano ipapo parinenge randiruma pachirwadza, ende kana kutozvimba ruoko rwese kana kuti gumbo rose rinozvimba. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kana ndiri kuZimbabwe handitomborina peace of mind zvachose. Hey, dai zvaibvira mukoma, dai makwanisa kudzokera kukuwadzana kwacho ikoko munotaurirana nen'anga yacho isati yafa, kuko vacho ivavo vachiri vapenyu. Mungovaudza kuti hamuchazvidi zvinhu izvi. Ivo ndo vanoziva kuti kana munhu ava kusazvida vanoita sei, nekuti namukada kuzoita zvamainge muchiti muri kuda kuzoita, kuti munge muchizotsvaga zvekare chimwe chinozokuchengetedzai kana kuri kunzi nguva kana yakwana yekuti upfumi hwenyu hunotanga kungoparara huchingotsakatika, zvinozokunetsai futi mune ramangwana. Hameno kuti munozvionawo sei mhuri yeZimbabwe. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti ndine umwe munin'ina wangu, asi ari mwana wekwaamainini. Saka munin'ina wangu uyu ainge ari a gospel musician kubva kudhara. Tichitori kusekondary school aitomboenda achitonorekodha nemamwe maartist egospel, vamwe vainge vatori nemukurumbira panguva yacho iyoyo. Saka taingoona sekunge zvainge zviri zvinhu zvainge zvisitomborina kana basa. Saka mama vakazofamba. Pavakafamba mama, mainge muri mugore ra2017, mama vangu pavakazondifonera vachindiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichizokasika ndadzokera kumba, vachizondiudza kuti munin'ina wangu uyo wandichati Grace, not her real name, ainge achazoita mari kuburikidza neFacebook. Zvainge zvisingatombomeki sense kwandiri. Mugore ra2017 hakuna vanhu vainge vachitombofungidzira kuti vanokwanisa kuita mari necontent. Saka amai vangu vakaenda kun'anga, but vainge vachitofambira dzimwe nyaya. Saka ivo amai ndakazoti ndasvika kumba vakazonditi pavakasvikako kun'anga ikoko, because pamba painge paine zvainge zvichiitika, like mama vangu ivo muroyi, but havachanyanya kuita zvekuroya. Saka kana wava kusada kuita zvekuroya, wava kusafamba nevamwe vako, vamwe vaya vanotanga kuenda kumakuva vobva vachizonomutsa mweya yevafi vaya vaunenge wakauraya panguva yekuti chijana chinenge chiri kwako. Saka amai vainge vava kutambudzwa nezvipoko zvevanhu ivavo vavakauraya veukama nevamwewo vavaingosangana navo mumabasa nevemunharaunda vavanenge vachinetsana navo, vobva vavaisa pazvijana. Saka mama vakaenda kuyakuya vachida kupiwa mushonga wekuti vange vachizocherera pamba, so that zvipoko izvozvo zvisazokwanisa kupinda pamba. Saka mama vangu ndo pavakabva vachizoudzwa kuti Grace uyu zvese zvaainge achiita zvekuimba vainge vatori mwari vake ivavo, uye zvekare nekufamba kwenguva aizoita mari neFacebook. Saka Grace uyu mukoma akatofa,
asati atombodya mari dzefacebook. But ndakazototanga kutonzwisisa zvamanje manje pakangotanga kungobudikira mamwe makapo awo ataingoziva ari makapo ainge achitambudzika vakutotanga kutodya mari. Ndikabva ndati mama, muri kuona, tararai zvaita nhingi nanhingi, muri kuona kuti iko zvinozvi vandorakidza kuti vanhu vari kudya mari, ndo zvaifanira kuti zvinge zvichizoita kasesi Grace. Ya saka sekuru vaivai vakaona zvechokwadi, because ipapo Grace patakazomuuraya muri mugore ra2018 ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda tiri kutongourayira munhu mahara, because zvaisambomeka sense kwandiri kuti Grace angazoita millionaire muSouth Africa nekuda kwefacebook. How mari yacho achiita sei? Vanenge vachimupa mari yacho vanenge vambori vanani. Saka ipapo pandakadzokera kumusha, mama vakanditora, because ndainge ndisingatonzwisisi kuti zvainge zvichimboreva kuti kudii kuti Grace aizoita mari kuburikidza nefacebook. Takabva tachizoenda kumba kweng'anga yacho. Tasvika kuya ng'anga iya ikabva yazama kundionesa ikanditi iyo yainge ichiratidzwa kuti Grace uyu ainge achifamba achienda kubhengi, but achienda kunotora mari kubhengi kudaro, achinosvika pabhengi vakati bhengi racho rainge risiri bhengi ratinoziva, but bhengi iri raibva rachizoshanduka robva rachizoita Facebook. Iye opinda mairi Facebook, obudamo mufoni make akabata mari, uye zvekare pauma pake apa pachipenya kuzotonosvika achizova millionaire kuSouth Africa. Saka patakaudzwa nyaya iyoyo nasekuru, amai vangu vaita sekunge vainge vachinzwisisa, but inini nekuziva technology zvainge zvisingatombomake sense kwandiri. Saka amai vakabva vanditi the reason as to why vainge vakandidaidza kuZimbabwe vainge vachida kuti ndige ndichivabatsira pakuzonoita mhiko dzacho idzodzo dzekuti Grace ange achizofa ari murombo, asi kana kuri kunzwo mwari wake nevadzimu vake vanenge vada kuita nharo, iye aifanira kuti ange achizopandukirwa nechipo chacho ichocho chaainge akazvarwa nacho chobva chamuuraya. Saka vainge vachida kuti vange vachiita mhiko dzacho neni, because amai vangu vakangoudza ini chete kuti ivo vanoita zvekuroya. Vamwe vose veukama hapana anotombozviziva kuti mama vainge vambori muroi, but pari zvino havachadi zvavo kuramba vachiita zvekuroya. Saka takabva tachizopiwa banga. Takati tapiwa banga kudaro, ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga foni. Kana ndatenga foni, then ndobva ndachizouya nayo mudare mavo sekuru, ndobva ndachizovapa. Mukomana ndainge ndiine kamari kashomanana, vakabva vachizonditi ndinge ndichienda nemwana wavo. Tikabva tachizoenda kumashops, tikaenda pane umwe mukomana ainge achinzi anoita zvekugadzira nekutengesa mafoni. Vakangonditi chero ikava foni yekudhara, but iri foni yekuti tinokwanisa kuzoisa picture rake Grace pascreen saver. Saka ndakazongotenga chimwe chifoni. I still remember kuti chifoni ichocho ndakachitenga, it was $35. Kana mukomana wacho iye akanditengesera foni akanditi sister, mune sure kuti foni iyi muri kuida, because haibati moto, but racho rainge richinzi rainge risingabati moto. Andikati foni ndiri kuida. Ndakaitora foni iyoyo mukoma, takangoishandisa kuda about 10 minutes, ndikabva ndazoisa share it machiri chifoni ichocho. Ndikabva ndachizotumidzira mapictures aGrace ndikamaisa mufoni imomo, ndokubva ndachizoseva pascreen saver. Saka vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoidzima. Mushure mekunge ndaidzima, vakandipa tsono 16 idzo dzavakanditi ndige ndichibayirira pamucheka wered. Ndokubva ndachizosunga foni iyoyo, but ndichinosunga foni iyoyo mukoma ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo. Saka vakandipa mari vakanditi mari iyi ndo yandiri kuda kuti unge uchizoenda kunopa Grace murin'ina wako, but iwe uchitora mari yauinayo obva wachizoisa pamucheka uyu obva wachizosunga. Vapedza kuita saizvozvo, vakabva vati taifanira kuti tinge tichienda kunoisiya kuninga. Saka takabva tachizotora mazai 3 nebakatwa, ndokubva tachizokwidza mugomo tikabva tachizoenda muninga tikanosiya foni iyoyo. Asi mazai aya 3, 2 acho ndo atakapwanyira pamusoro pefoni yacho, rimwe racho ndo ratakazosiya takagadzika pamusoro pefoni. Bakatwa takazoritora tikabva tachizotsvaka panzvimbo painge pakaoma. Ndo pandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichi
ndinobayirira bakatwa iroro. Ndakaribayirira muvhu, but ndichinoribayirira kudaro ndainge ndichiti iwe Grace, semaomero akaita panzvimbo apa ndokuoma kuchaita upenyu hwako. So mukomana acho ndozvandakaita. Mushure mekunge ndaita zvose izvozvo ndokubva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Ndainge ndiine mission. Ndakasvika ndikamupa mari Grace, but ndakazoichinja hangu kuibvisa kuma-US ndikaisa kuma-rands. Ndakangomupa mari. Kubva ipapo akazotanga kurwara ndokubva achizoshaika. Mukomana acho Grace uyu ainge aine page rake. Page iri zvaaiita kana vanhu vaine motikari dzavo vaiuya kupage kwake vobva vachizoposta mapictures emotikari dzavo dzavanenge vachitengesa, like page rebuying and selling, because iye akatanga kuita zvefacebook kudhara ndopaakatanga kuita zvefacebook. Ainge achitori kuchikoro paakatanga kuita zvefacebook achigadzira magrupu ake uye zvekare nemapages achiti ndoda kuzoita zvebuying and selling pafacebook, because kwainge kusati kwava nemafacebook marketplace vanhu vaichiita zvekutongotengeserana mumagroup. Saka aiti ndoda kuzovhura online business ndichiita zvebuying and selling. Saka page iri mukoma raitova nevanhu vainge vachisvika kuma 200 and something thousand vanhu vemuSouth Africa, vemuZimbabwe, Africa, varungu nevarungu vemumaprazi vaitomaketa papage racho iroro. Handiti page unenge usingazivi kuti rinenge rakavhurwa nani, paitomaketewa mombe. Ndicharitsvaka zvekare page iroro ndione kuti richiri pafacebook here page racho iroro. Aitogara achitondiratidza achiti ona murungu uyu atoposta, kana kuti munhu anenge aposta iye anenge achifanira kuti ange achizoaprova post yacho iyoyo. Varungu vachitomaketa mombe dzavo, matrakta nei, achiti nekufamba kwenguva ainge achida kuzobhadharisa vanhu kuti vange vachizoposta papage nemugrupu make. Saka mukomana ashe mushure mekunge ashaika ndakangotanga kungozvidemba, because it did not make sense to me kuti iye Grace tainge tambomuurayireiko. Ndakazototanga kutozvinzwisisawo manje pandakaonawo imwe couple vakatotanga vatoriwo vanhu vemhanga, but iko zvinozvi dzatovawo mbinga dzinotoverengwawo panoverengwa mbinga dzemuZimbabwe. Saka ndinongoti saka maybe Grace kutaura kudai so angadai atoriwo social media celebrity remuZimbabwe, because kana ainge agara aine more than 200,000 something followers, izvezvizvi pamwe angadai atova kana kuma 2 something million, because ainge aine vanhu vakawanda vaifollowa page rake, plus aipota achipa marelationship advices. Ndokwainge kuri kubasa kwake ikoko, but unfortunately mukoma takagara tatoona. Handingati inini, asi n'anga iyoyo yaamai yakatogara yaona future zvinhu zvainge zvichazoitika many years. Fungai kuti kubva ipapo kuma 2017 kuzonosvika pari nhasi, handiti vanhu vazototanga kutoita mari here manje ipapapa nesocial media. Fungai kuti n'anga iyoyo yamama yakazviona kubva kuma 2017 kuti mugore ra24-25 vanhu vachange vachizoita mari neFacebook. Akatoonekwa Grace achitoenda mubhengi, but bhengi iri hanzi rainge rakangonyorwa kunzi Facebook, ndokubva rachizoshanduka rikaita foni. Akapinda mufoni, akabudamo mufoni, hanzi ainge akatakura mari yainge yakawanda chaizvo, ndokuzotoita millionaire. Sometimes I regret mukoma, because dai Grace uyu achiri mupenyu pamwe, you never know, nemweya wake, because she was a humble person, pamwe angadai akazototisimudzira tose. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Pane mwe message futi iyo yandakatumidzirwa nevamwe vanzvadzi vedu, vakangonditi kana uine progress yaunenge uchida kuita mukupenyu usawanzo kuposta pama-statuses, nekuti hauzivi kuti anenge achifarira progress yako ndiani, uye zvikari anenge achirwadziwa neprogress. Vakati vachazoya neconfession yavo maroyero awo avakaita, hanzi mwana wehanzvadzi yavo. So I'm still waiting, hanzi kuburikidza nemastatuses ake ainge achiisa. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa kurayirwa Facebook.
hauna kana mari yawati waita, but nganga yotozviona kuti munhu uyu maybe in the next 4 years is going to be a millionaire, munobva atourayirwa izvozvo. Toita sei nhai mhuri yeZimbabwe? Toitawo sei? Why do we hate each other like this? Kuti wose anenge achifanira kuti ange achibudirira, then munhu iye tinobva tamuwisira muvhu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.